Amsoro ni baba? Yes. Amsoro ni changamini. Yanga kiona muli yanu ichibereka matari hapo kutingirange nayo so ndaranga nayo muli yanu chokwadi mzimu ndinawo uyu uri pano so ndoranga na sawira wangu ndopinda naye matari ndotarisa mwana wenyu maoko akasvipa so ndomutaurira pachena shamwari une mhosva mumaoko ako iye abvuma nyaya dzacho ndoburitsawo mufi ataura nyaya dzake zvese nemutongo apiwa saka ini tandaurira muno naye kuti abvume pamberi pedare penyu imimi mambo ndandimi muchengeti wanotadza wanogona kuita kuti muzive zvakaitika mudunhu menyu nekuparara kuri kuita mhuri yenyu baba kutaura kwandinoita ndiko kubwera kwandaita naye mufumo wacho uyu uri pano nyakuurayiwa uyu nyakuuraya uyu aripo madzinza acho akasangana nese akawanyakuurayirwa nawanyakuuraya ataura mutongo wache ndichandoti ataurewo imi muchizvinzwa to neno kuti muchizobvunzawo mimi samambo munoti dzamira tereni shamwari udza mambo zita rako ndichiona kuenda mberi utaura nhani yako taurisa mambo azvinze inogambira ngobvepi Odevhari kuhambira village chii chaitika pauri indakorewo nemurumo unozi ani unozi Mofat Matanda anoti Gandari Gandari iyeyu wakakura irepi wakandisira mudoro pamuchisi kumastori turumotese doro ndikati ndisawira wangu wanga aisawira ndasimuka ndiri kuenda kutoireti iye kwakusara kwandisira chigunwe chanduru chegaro icho wakandisira okay saka ungati zvizwini manje natunesa anga arundirasirira manje nekundivhara nguva refu endekasoripa kare changamira asanga arundivhara murume akangwari aindisa kwababa munyinyi kwake aitadzondisa mba make ndokundiwadza kwakuru zvazviruita ndinoti ndiende kwakaivhara iye murume uyu akundirasirira kwababa munyinyi wake saka naiva izvo ndizvo izvozvo saka nazvirizvo zvakanaka saka iwe ungauti aite sei ndidoripwa uda kuripwa nei manje ndati ndiruda dzingotsika 12 zvangariza wangu ndinazvo ndawabandika 12 dzingovhisa naona chimuregererawo mbichana chingobvisa mbichana iri handichaboniva nguru hauchaboniva handichamiriba ipapa kana 10 hadzitiba dzingoitiba ngoti angaruramba papapo kwake wanetseka kuti abvume ipapa hainditi ndirupenga handimbobvimba ipapa ukatodaro nguru tinoti sisiri panoipa kuindinda kudine murumukumbirira ndiye ndikandini mambo wako ndini mambo wako kweni unoziva ndini mambo wako kweni ndimi chaiko dzenyu dzitodiwawo piri futi aiwa akatenderedza vanhu murume uyu akapedza vanhu vakapera kuti ufu kudzinza kwedu uyu abvunzoti mandiizwa samambo wenyu mese manje ndakuti pa 12 dzawataura izvi mbiri ndizo dzako 10 mambo piyo dzenyu mimi mbiri idzike dzangu idzi ndokubiro zvataura izvi muruzvinzwa handiti ndizvo kabamba muruzvinzwa here bamba imimi bamba makere zvito zvataurwa anozwa arunyepera kuzungaira padare aruzwa hanzi namambo zviri kutaurwa mazvinzwa here
munodaira mambo kuti ndazvinzwa. Hazi dzangu mbiri inini dzangu dzekuti amusikazwa mamutasa ndizvozvo dziri kokuya 12 ndizvo dzekuenda kumushando uyu ndizvo chaizvo. uri kudzida rini dzako iwe? ingataurati uri vaunza rini tisudarika mamwedzi watapinda azi mombe dziri kuya rini handichadiva kudarika akanyanya kunditenderedza mukuru maiwe kana ndirunetsa ndiri kugwadamisa dzake dziri mudanga izvozvizvo. Munopira mhuri baba, pirai vana kuti ndo mutoro watapiwa kunotiri kuna mama. Aiwa, hamutauri kuti kutonga chirango chakanaka. Munotaura munokumbira kuti hama dzangu dzamumera. Ende chekutanga chamafanira kuita kutanga kukumbira ruregerero kumhuri. Ndizvozvo. Kuti makashaishira mhuri, muva manyepera mhuri. Ndizvo. Nhasi izvozvi pamwe pana akatofirwa nemwana, pana akafirwa nechinhu chamunoziva imi kuti ndii ndakachiita. Then muzoti mumwe munhu aane atuza mwana wake, mauchizoti nhasi uno mauchizoti ashuwa ndoziva ndii ndakachiita. Umwe ukaita tsaona wode kutofira passport. Akamurikona. Hachisi chinhu chakanaka ba. Taurai mwine kumeso kwenyu ngakuite ngakurakidze kuti you are sorry. Not kuti makutoti azvozvutaura baba kuti wanga they are part of that. Mamakaita zvinhu zvamakaita nereason yamakazviitira awese awazviziva. Asi dambudziko ramaunza mumushando rakakura. Rakidzai kuti you are sorry for what you did. So that kana hama dzenyu dzinoda kubatsirai, they will come in kubatsirai. Hama dzenyu dzinokwanisa kubatsirai nenyaya yekuti chete dambudziko riri mushandi ripere. Not kuti vari kuzvifarira. Kuuraya munhu chinhu chakashata. Munhu haurayi sehuwa. Anokudzokerera. Ndogara ndakataura vanhu vakawanda. Don't waste time muchitenderera nechinhu chaunoziva. Kana wakauraya mushonga wengozi hakuna chimwe chinhu. Kuripa simbo. Hama dzangu maoko angu akashata. Ndakashandisa maoko zvisizvo. Vanhu vanokubatsira. Tinovabhadhara here matenda ndawacho? Ndati matenda ndawabhadhara here? Aisa dhora changamirire kubvuma mhosva rapiwa mupurisa wenyu riri kupi dhora izvozvo zvatikuita ndezvekuti saka akatobvuma nyaya kubvuma iko aiti ndipei matenda ndawacho handizvoba iwe aidzoka futi kana yakadarizokoi saka hama zvakwamuri iyi changamire yabvisa pamberi pedare nhasi manje ndio zvakandoa kuti anofanira kubvisa pamberi pedare kuti zvizoshande mangwana is evidence baba oyi yekuti wakabvisa pamberi pamambo mutasa handizvoba chibvumai nyaya yenyu muchipa sahwiro wamakakanganisira dare riiona kuti shamwari ndabvuma mhosva neno taurai zvamaita ziya mapfugama miriba mberi kwangu mavhine magokora chitaurira mabositauraire mumwe wenyu kuti iyi mari yandikubvisa matenda ndawa emhosva yandakapara yekuti ndakauraya nhingi ita nditombidze nozoti kwai ndakaisa pasi ningi anitaura zita amwari wangu ya chigara yako pasi rai shamwari chichengeta matenda wako handizvo then mhuri I think tese zvese zvataura tadii tazvizwa handizvo right chibatsira naye mugare pasi kuti murume uyu abhadhare chinhu chake handisi kuti mibhadhareva asi ndikuti chiitai semhuri kuti munhu aite make sure kuti abhadhara aripa nyaya dzake nekuti handishandi kana ndinoshanda handina mombe kana ndina mombe hazvina nebasa kopa wakaisa mushonga wayo wakaziisa ngekuti unosevenza kuti urova saka nyaya yapera anyway zvakanaka yes
sango tiri kutsvaga zvakatiomera pamweni ndaikumbira kuti mutaure naiye akwanise kutoa mwaka uri nani azaura nabhururu wako kuti semhuri tiri kukumbira kuti timbopindewo musango tibatsirane uno kuti zvingazirise zvisauri padhuze baba. Ndazvinzwa mambo. Ndichataura nawo panze toona kuti ndinobatsirana nawo sei. Aiwa ndinovachemera tichimbokumbirirawo sawira wangu ndaiyanga ari kuchema kuti shamwari handikusimba shamwari kusvika zvaita zvakanaka zvaita agona kamambo mutasi tichienda muchibatsirweuze mupiwe chaime kunani yekuti mufeme muchitsvaga tirikudiwa nekuti chindetei zvakanaka. Zvakanaka. Warasawira tadzoka ndizvo. Nokuita mariza. Amushoka kwambirwa. Andizvoba. Eho. Warasawira tadzoka ndizvo. Manga mchikumbira kuti mwedzi watapiwa nasawira waita mudiki ndizvo ba. Kuti dai tamboti chovhei pamberi ndizvo. Saka ndichakumbira kuti mupurisa kwamambo watinenge tichishanda naye tichaona kuti wati kushanda naye kuponi ndizvo. So taita izvozvo kana pana wari kuramba munenge muchisima mambo achiedza kubata wari kuramba achipapa nzvimbo. Handizvoba? Macho wabatsiri mastawara. Aruramba. Jehovah sweetness. Washupa. Kuzwa Jehovah. Wari kunetsa kutaura kuti paVjesu akati munhu haachamuki haachazodzokizve asi ng'ombe dzeumai wari kubvisa. Wari kubvisire ng'ombe dzeumai wari machitaura. Iwo sekunzoti wauye panapa. Hazvina mhosva tinotaurira mambo. Mambo mukuru wemachechi, mukuru wevanhu vese, mukuru wewaroi, mukuru wemunhu wese ndi mambo. Handizvoba? Zvirigado. Saka ndazvinzwa. Wanga uri kukumbirawo zvetu madziva shanga. Wanga wati mwedzi umwezve. Daita wati zvekenango kamwedzi kuitira kuti wabatsirane. Pane zvauchazopiwawo kuna ana sekretari zvinodiwa pakuperekedza mhamba yako, kuchadiwa gurosari rinoenda uko, kuchichaiwa ngoma ikoko, masvikiro mamwe achiuyawo ngozi haiendi uri hwani toitoiso. Kunodawo gurupu revamwe wako motsikinya ngoma, pfumbi kobo, hambira kuenda kumba kwache. Ndikotaona uzoziva kuti munhu haurawi. Handizvova? Saka ndiri kuti wanenge wane kamutoro. Saka mwedzi wanga wati mwedzi wanyizvo. Wati papi? Waruda papi baba? Iyo, wana baba. Hanzi murudawo papi kuti munziwo pangani. Taura nitoni. Taura. Kuti mwedzi miri ere. Taura kuti papi totaurirana kuti ndizvo ere. Munhu wese ngataurawo munhu wese ngazvizwe munhu wani ba. Ndichadi akawanda. Wereba. Ngaiuye minduro. Ngaitangira kumashuri. Ngawatauriranawo zviro kwazvo. Mwamuna mukuru. Ona nditaurira. Wasasawanze ba 4 months. 4 months. Asi alright dombotanga so. Ndazviziva zvezvi pamusoro imimi 4 months mbori nechi nekuti kana ngozi yapinda mumbaso chekutanga zvatinazvo zvacho tinombobatsira handi ndizvo ane ng'ombe ngeyake ega asi kana yadarizvi yakukumbirana handizvoba so far alright munoda kuchemerwa mbori nengani amba Mambo. Amona ere mombe mbiri. Nzingoenda. Ninazo tu. Ngai ngadziperedzese. Tuwarunyepo.
hana tuba. Handinaite ng'ombe ndibvunza ndino vanogara vaitoona ndiri kuzvinisa. Pamusoro yasidokana baba amboti ndine 2 hanze 2 saka 2 munokwanisa kutibatsirawo nadzo ero tiri penyaya yedu ndinokubatsira kana kumangwana nemufanira kuti 2 dziripo hambai next takupindawo takubatsirana paukama pamusoro changamiro Fumuka waenda wotaurirana. pamusoro kana iri mari mari inokwana kutenga ng'ombe mapepa 3 nechidimba handizvoba mapepa 3 nechidimba handizvo ere mimetsero nhari inodziwa ng'ombe kwete toda kuyaripa ngozi bva yatengera umwe kako kadadarizvi kanomusendekwa netsvimbo yasekuru handizvo zvinoitwa pangozi munobvisa ng'ombe inooneka utsiviwo rekuti gore rino rotakurawo zvimwe handizvo saka mutengo weng'ombe mukaisawo makwati 3 nekachidimba ameno wanahambira apo ngatibatsirane newatorwa wari pano makwati 3 nechidimba zvakashata ere pamutengo weng'ombe kana mukamupawo iri mari akaenda kotsvaka anouya nayo mudanga handizvoba ngatidayirane zvaba saka tikaisawo pamakwati 3 nechidimba zvakanaka ndimwe munati 3 nakachidimbu kacho handindizvo saka muipirawo kuna vanahambira pamombe kwabvi makwati 3 nechidimbu handizvo chirungu chinoti chinyi daidzira nechizii handizvoba hawana 350 hawana ng'ombe zvafamba hati ndizvo uyambobvisawo 2 ngatimbobatsirana tese ngatibatsirane tore asi zve munoziva kuti nyakukanganisa kanenge andosara netsvimbo yachive basi zvichiriko zvimwe zviri kuya kumberi sawiri hazvina ndaba uyu ndini uyu wamwe ndezvekwawo izvo 5 kubva kune uyu manje anodziona kupi ane 1 2 ushonga akaona kupi ushonga akaona kupi wauti tiende kwaakatora mishonga akaona kupi nyore zvakatoitika shamwari daro basa uyu handisi kukanganisa inini ndautotika timboona kuti wakubvuma kwawo pane zvingani handizvoba tochichipana nakanguwa manje taumboziva kuti tine zvakati zvinoratidza kuti vanhu vambobvumawo mhosva ndanyangadza ere sauyi kana ndikukanganisa taura kuti kukanganisa shamwari yangu ndibe ushanubva kwayo ngawedzere idzi dzitori mudanga kare ngambotsepeteke amen ane wakwambo here unawo newana unawo ngawatsepeteke pari zvine zvawana wamuntaraunda panapa ndiwapana ngabude mwacho unomamisa zvisingaiti pamwe wacho ari kungaiti zviri zvega ngauya pa ngauya ndiye upi wanokana nevanhu ngauya pa pamberi penyu apa aida kutouraya munhu uyu nekumamisa uyu anomamisa nda kuwabata mwako iwaya ndaida kuti ambouraya munhu kwete kurasirira pa uyu ari kungaiti ari ega ane basa rinoshisa mwana uyu asi akavharwa ndiye mudharo ari kutozvivharira mwena weshe kwadzoda kubuda aiwa sorry zvinowanika mudharo ngatsvake 5 ndoda 5 bva mapake uyu wamozoitawo purani right tazvinzwa tobatsirana asi imimi musabva mawarairwe muchiti nekuti uyu hanzi 5 iye ndende ngawatowarairwe 5 asi tochikumbirawo rugare mukati medzimba dzedu nezvavasati rwaitama ndatoita kuti mumbone pfuma yekubhadhara kwete rugare chitigowerai uyu anoshawo uyu akavharwa uyu right asi zvechikumbiro changu ndechekuti chinzwa kasavei vanhu wabvuma handiti saka kana wabvuma unombowati tsunu ndizvoka obva kuti notsvaka zvekubhadhara ka kwete zvekuti warishawo watoti aiwa ukaona kuda umwa tii maningi tiyani kubvumira pa alright handini mundozvinzwa wakomana ihondo yaitira iyi ushi wenyushi kuya uyo sawira nguva yareba alright ndazvinzwa sawira aiwa pakanaka sawira watine makorori pasi ndofunga dare redu rafamba zvakanaka wakunda wana tete sewakwasha hamurambidzomba kubatsira ndizvoka imimi wana baba wacho pamusoro imimi wana baba munogara pasi mogadzira komiti handizvoka inobatsira kuti kuguma wako wakwambo wenyu wese wekwamaikuru wekwaanekwa asizve musaite mweya wana mai wekuti kungonzwa nyaya idzi vatanga kufurira mukwambo kuti wakasvika usambobhadhara bane kuti ndakatakura ndega 9 manzi
Akatakurega 9 months asui kana ada kuuraya unourayirwa 9 months yako. Unoenda kwa mpambo ngomonya mpambo wake yeye. Saka chikumbiro changu ndechekuti semhuri ende moite rudo tobatana toita chinhu chimwe chete gaga toonesana kuti pangani zvinhu zvengozi hazvidi kubvisa muchipopota kutukana ngakuperi. Uyu kana mukachapopota kana mukachakwira mumuti hazvichashandi zvese izvi. Akatokoromora kutomunera iwesi kana vakamwa mupfuti mushonga pamusoro pezvinobaita bonus. Nditumoti ndoba uyu uyedofira kuhope uyu. Bora twakaita kwakamurekerera. Saka ndinofunga kuti anonamata ni madzimai. Ndakubatsira. Madzimai kana nyika ikaramba nyika ikaramba akatodaira shuwa uyu Alright, zvakwana babai madzibaba. Alright, good. Inini manje makuchida iso. Makuchienda paseri apa. Unaona apa pamuenda. Unonona wali pa apa paseri apa wabambo apa. Utaulirwa zvimwe zvinhu zvinodiwa, zvimwe zvawasina. Vanoda jongwe, konde ndizvoka kuzuri nemabvuma mhosva nekupinda mushame wanhu. Ani manzwa kutanga yaya kutanga kuti iwo unozviziva nahambira wakatoripawo wakairohwawo futi baba ingotsika ingoti nekundobvuma bedzi ndini ndakauraya damini. Saka mune mapindu apasiri apa munzwawo kuti wada kuwedzeredzwa nepamwe nekukadziswa kukenenzvera kuti zvinhu zvifambe zvakanaka. Iwo wacho zvanakawo kuti wakabvawo muhondo yacho wanahambira. Wanahambira makawanda so kuzve pataturi patakaona washoma imwe ndationa mawanda panapa. Homa muri kuti pushani mega zvino batanai wanahambira. Handi mazvinzwa batanai ukama ugesunge chinyi ngesipoka manzwa musete fanike mutemo yemadzibaba bongozosa kwasame yako bakwazongoti handizoba ungoshinga mizama yako kare so ndizvo zvingoitwa handizoba so kwete kubhosema nekukwadzisana ba handizoba ndizvoka shambai baba taura ndachida kubvunza kuti tagozotaura kuti mombe 350 atina kusvika tazozwa kuti wekuhambira vari kubvuma 350 here kana kuti vari kuda dziri mombe. Ndipo pataida kuti mutikumbirirewo kuti wanotambira here kana yaita iri mari watangwe nawo pamusoro rega ndidairira wanahambira izvozvo. izvi ndezvemufizvi shamwari Izvozvo sekuru. ava iwe sadzava ka wanotopiwawo zvabva kuna komanda Izvozvo sekuru. chaasingadiba uyantaura ndidiba iwo wacho wakada urambawo zvauda futi uyu magetsi moto yebenzi. Asi handifungi hangu kuti vanotirambira wanahambira ende nda kuvatenda kuti wakazvininipisa munawo zvakaoma kufamba nemhandu yako ndichiziva kuti baba wangu hapo ndiwe ipapo imimi kana muri wanhu chinyarikai ende imimi chinyarikaiwo chiwaiwo wanhu chaiwo mukutaura kwenyu mwana kunyanya wana wechidiki wanobhondomoka kutaura mumafoni vanorutsa vasingazivi kuti uyu moto uyu unopedza vanhu. Tawirirana musazotoona chiremba wana kutibatsira wasi kutiudza izvozvi kana zvadai hatichatukani hatichanetsani hatichadi zvokuti yoka baba munini hatimutsani hatiitise zvokuti titore mafi ekuti uyazobvuma ngatomurove hatitoda izvozvo. Kana pane zvakamboitika marimwe zuro ngatimboise pasaidi topedza ngozi yedu zvakadini zvakanaka nekuti mukuda kwomuntu wotsvaru uyaudedzera kuti izvozvi ndauda kuroera fainali kanobva kaenda kumwa mushonga umuka pari mutambo amwi basa tandiripa hani mazvona tikusangana nazvo makawanda saka isusu takuti chiwi ngachigare kune muridzi azvitonge nechiwi chani pasina ruoko rwani rwako unyengerere futi mukadzi wake ndiye kuda kutomwa zvakanaka kuda kuri kutonyara ngoti anga ari uramba kuti murume wangu haanozviita. aiwa iyo ngatitiisiye iyo kukanganisa wana sekuruhambira ndinokutendai nerudo rwamaita hatidizvo pane here ane chekutaura alright pamwedzi wanga wachemawo kuti 70 kaisa alright tobvisawo mingani
Saka iwe wanga wakumbirawo kuti 4. Saka iwewe uda mingani? 3. Ndio yatatenderwa ndari wakomana. Handi zvoba. Iwe Mkunda. Iwe ndio uri kuJubeki. Uri muno. Murora. Right. Tobatsirana hapana zvekuita baiwe. Anditi pamakanzi ndingobuda pamati kubva eho. Kaza sekuru wangu uyu wakashinga. Right zvakwana mdaka. Chizorora baba. Chizorora tone nditerera. Chizorora pamtumbi. Faz, senhora. Ngamaenda kuviko wako. Right, zvakanaka. Uchidembo chideki ndichimanya. Iri pabuda mhepo iri kubudapo iri kutaura kuti ndeye kudzinza rekwana hambira. Yataura yayo zvakanaka. Yavapawo mwedzi 3 yekuti waripe ngozi yawo. Yawirirana kuti vachabvisa mombe dzinokwana kuita 12. Nokudaro chichazotungamira doro racho kuti riende kwana hambira. Mambo 2 nezvimwe zvacho wachazozwawo zvinodiwa. Kana iri mari 350 wapiwa mwedzi 3 ndodaro kuda pamwe. Tiregererawo wanzvasi atoguma baba wenyu wabvisawo nendamurandu yawo wazoguma pamberi pedare ramamba iyi haichina livesibai kana chenji magiya ichaitiba uchinja magiya ndo nhau yati pani batireke chuma chemusuru kana paine ari kuti handina kugutsikana nazvo ngasimudze ruoko kune wakapara mhosva asina kugutsikana ngasimudze boko wagutsikana simudzai maoko toni notenda usati ako pawanga wakutuka uchinzi unopenga uchida urohwa uchida kudini ayo usati achema tiripo pakusunungira sori unenge wakutadza uriitirawo wana wako wakutadza uriitirawo mhuri yako nekuda kwezvinezvi sori inowanikwa chemani kwakupedza nyaya zvinowanikwa sori yako zvinowanikwa kwedzinza ndinochikumbirawo doro wenyu